madokachere Mabhinya tauya dzanyasi Nhau iro zuva rochisere mwedzi uno wakakunguru. Nyasi tiri kutandira kwedu no kwaMutoko. Mapurisa agoreketa kuti asunga varume vairi vanoti tapiwa munetsi ane makore 20 na tatenda obei mutize ane makore 30. Wairiwa wasungiwa mushure mekunge wabatiwa kuti wakanga wapamba wamwe wapwere wane makore 6, 8, mapfumbamwe nomanomwe. Wapwere wanawa kwaye waibva kuchikoro kwawo pamudzonga wakabva wabatiwa nobhinyari tapiwa munetsi richiti wanonga mari yache. Ipapa kwaye agowatora akaenda nawo akakwira nawo makomo. Ari kureketa kuti ari kuenda nawo kumapurisa. Umwe wavo ndiye akazotiza marimwe zuro yano akabva aenda konyepa wabereki wache, wakabva waita kuti wabatane nevamwe vemunharaunda kuenda kotsvaka vanhuwa. Vakateedza tsoka dzache kusvikira wamubata akaita kuhwanda. Idi zvakaita kunyangariwa. Wamwe wagotoreketa watanga kureketa Nhau padande mutande paFacebook wagoreketa kuti akatenga abhinya wamwe wapwere wacho paakazobatiwa. Mapurisa areketa kuti wapwerewa waendesiwa kuchipatara choMutoko kuti wavhenekiwe kuti wachiriwa zvinhu chere kana kuti wakatovhiringidziwa. Idi vanhu vanoita unhu hwakadari aiwanga wapfikiwe mujere taye maki yacho kuesa kure kure chaiko. Rekai tigokunyepai kuti zvinenge zvitekera sei pavanenge vari kuenda kumatare dzimhosvapo. Hurumende yagoburitsa kamutemo kochimbi-chimbi ko129 kugore rino. Kamutemo kari kureketa kuti pachiri bari kubvumiwa kutengesa dombo dzvipa ribe kupepetiwa kana ribe kuingidziwa kuti ribate mari yakawanda. Ipapa tichagoringa kuti zvinenge zvichiteedzewa chere kana kuti pariba anenge achizvitetekera zvakareketeka zviri pamutemo uyu. Nokutoti ipapa gore rapfuura chairo mwedzi wa10 ndio pawanga wakareketa kuti wari kupa makambani ya mwedzi 6 basi yokuti waite kuendesa mapepa okuti wachada kuita sei nodombo dzvipa ravanenge wachichera. Rekai tigoringe kuona kuti zvine chazvinounza chere kuvanhu vanogara medu muno maMutoko kana kuti panenge paribe inenge indori safa kondinyu kwatiri. Ticharamba tichindokunyepai zvinenge zvichiitika zvo. Wamunangagwa Nyasi waenda kumarondera kuwagoparura chikoro chofundo yepamusoro chomarondera University kwai ndechezvourimi nozvimwe zvakadaro. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichiunza chere pundutso mukurimiwa kwozvokudya nokuboeka kwozvokudya munyika kana kuti panenge paribe chinochinja. Tinenge tichikunyepai pokare zvinenge zvichiitika zvo. Wakuru hurumende yedu wadoka wachisekiwa Nyasi nokutoti ipapa Civil Aviation Authority of Zimbabwe inoringana zvekutekedzwa kwevanhu nokubhururuka nondege yakatenga mabhazi 2 ogotekedza vanhu kubva kundege wachienda panhandare kana zvindodaro. Iyo kwai gurukota Felix Mhona rabva ratoti aiwa ndoda kuenda kodambura maribhoni ipapo pamabhazi 2 idi pakaita kunyangariwa. Dambudziko ndiroro rekuti rinobvira kumutungamiri wenyika achindoita zvibodzizvo hezvo mumwe wache aenda kosekiwa manje nevanhu vese zvakaita kunyangara. Obed Masaraure Nyasi paaenda kumapurisa ako mangara kuti achiripo sezvaanofanira kuita zvakareketika pabhero pache abva asungiwa pokare Nyasi. Aidi pakaita kunyangariwa. Zimbabwe Lawyers for Human Rights yagoti iyo yakatomirira kuti imgwisise kuti chii chanyatsoita kuti asungiwe pokare. Chakunyepai kana pachinge paburika. Nyasi mapurisa 2 akubiwa kuzvindikitiwa kupfonyiwa nokuita kuzvambaradziwa chaiko. Taita kunyepiwa nevanhu vanga vari kuringa mheramo mabvukumo mumugwagwa weHighland kwai kuno murume Traimo Chinyamakobvu ane makore 54 apfa atsikiwa nokombi. Kwai mapurisa 2 ndio wanga ari kurwisana nomushayiri wekombi kuenda iyo iri kutekaira. Kwai mapurisa aya anga ari kuda kuti amutorere mari zvabva zvaita kuti wekombi ade kutiza. Paada kutiza kwakuenda kotsika munhu
waita kuchaiwa chaiko, wazotohwa nemapurisa biyawo wakanzi kwai wasungiwa, asi ipapo wabva watoendesiwa pokare kuchipatara nokutoti kwai waita kuzvambaradziwa kusvinu. Heno mabiya angu kuti zvichambopera sei, ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. kuHonde Valley kwai wagariwe ikweyo wariwo kerekeyo Johani Marange wari kuramba kuti wabayiwe wana wawo kubayiwa kudzivirira chirwere chogwirikwiti. Izvezvi paribe agoziva kuti zvichambotekaira sei kana kuti wakuruwo wachaita sei, nokuti kwai ipapa wari kutoita kutsika madziro wari kuzvidaba izvo zvekubayiwazvo. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvipera sei, idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tinoramba tichindokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Pravin Gordhan muSouth Africa nyasi aratidziwa nowafundiwo pachikoro choUniversity of Witwatersrand kuti aiwa wanomushaba uye wanodaba kuti wambwe achireketa. Nyasi asvika pakutoreketa kuti wapfanawo wachagozviona kana achinge apedza nawo, idi pakaita kunyangariwa. Ipapa unotoona kutoti izvi zvakaita kuoma chaiko. Wanga wari kumubvunza kuti kohokona usiri kusiya basa, iyo Eskom iri kutadza kuita kana chibodzi chinobatika. Rekai tigoringe kuona kuti zvinodini. kuAngola nyasi kwaridziwa kwenje kwai mutungamiri wenyika ikweyo akambotungamira makore 37 José Eduardo dos Santos kwai apfira kunyika yoSpain kuguta reBarcelona kwaanga ari kurapiwa. Anga ano makore 40 idi zvakanyata kunyangariwa. Unosaya kuti wakuruwa wese zvavo pawanozopfira kune dzimwe nyika, kunyanya wanopfira mhiri kumakungwa, wanotadza neiko kuwakawo zvipatara zvinoita kuti wazorapiwe kuita zvakaita muSouth Africa zviya muna Mandela. Pakaita kunyangariwa chaipo. Tindori munyaya dzonyahwadzi kwai akamboita mutungamiri wehurumende wekuJapan Shinzo Abe apfa aita kupfuhwa pokare. Pakaita kunyangariwa. Ipapa kwai anga nemakore 60 apa kwai apfuhwa nomunhu ane makore 40. Paribe agoziva kuti sei apfuhwa kana kuti zvambotekaira sei. Pakaita kuoma. Tiri kundoti mweya yawo wapfawa aiwa ngaizorore murugare. Munyaya yegumisira yanyasi, Joseph Blatter pabodzi pona Platini kwai wabatiwa kuti waribe mhosva kumataraudzi mhosva kwawanga waendesiwako. Ipapa kwai iwo nokureketa kwawo kwawanga wagara vachindoita kuti tiribe mhosva, kwai dare rabva randoti aiwa watakanurei mhosvayo yawanga wari kunenedzewa. Idi zvavo wabi yedu takambozvireketa izvi kuti ndo inonzi catch and release pachirungu kai, yekubata wachisiya hawo chibatirege chawanoitawo kana muno ichi chandoitiwa kumhiriko. Pakaita kunyangariwa. Asi tiri ipapo kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.